Shiri say, Did the boss say? did you open up? Ah, no. I didn't open up. Why? Look for campus school, and then the corner for good gift. Oh, look and look trend. Oh, Yeah. Saga Chocolate again. Saga, It's okay. Shiri say, I'm good. How are you? that's right. Good. Sing a song. No, Pekka. Oh, no, Simira. Chitwa chiri mutsoka. Ukureva kuti bomba kunyisa Pekka kudai. Siwomera kwira. Kunowa. Kuwakuya nezvikwambo kuno. Chichi. Ihove zvikwambo zvipiko. Ukatirega ndende ndinobika chikafu. Tinobikirwa panapa Savira. Don't worry. Look at this. Look at the bag. Dressing. Tendero zvoni. Wotofamba rojeisa wakadai so. Tonge munhu ari kuenda mumunda. Ndiri mwana wangu ndakapfeka siwa Kupfeka chivo maziuye apa. Ndikunditira noise, amusona kunditira noise. Chi. Mwendo. nemukoma tina time izvozvo. Mwendo hapo. Tuma students takafamba saka tandotiuye panapa. Nani? Izvo zvamakutobvunza zvazveizvo. Izvo unotobvunza bosi vako kwete izvo. Asi mukwenda kumisisi amene beautiful amene mukoko. Wakadini mukoma? Kwa ndevapi futa? Mr. Speech. Tanzi tukuyazovata pano. Ndisi kuona zvitoitika panapa vamwe vane hove vamwe vari kutoti kuenda amene. Zvine basa rechekwa izvozvo. Makadii nyambwi. Sisi makadii. Iwe kadhura usanese vana vari kupinda panapa uzvinzwa. Aiwa. Inini ndinzi kuita in charge. Kana vana vese vachapinda panapa mastudents vachapinda panapa. Sama question. Kana apinda chomba tode kutarisa iID. Kwete zvinhu zvauda kuita swera kuita izvo. Kuita maskati. Handisizvo zvandakaudzwa nabosi kuti izvo. Nditaita zvine zvotaura nabosi wangu panapa. Handisi kushandira kwei. Zvazvako nabosi wako. Wakomana. Sampai after that, unaona kitu kwa mimi. Hey. Chai. Chivitika pana. Ai, mashula chai.
Mukuenda upi? Takumbovunzwa futi. Asa musikuzoti tikufana kunge chiuya panapa. Vana vechikoro. Unaona chikoro? Aiwa, tangai masaina panapa. Okay. Do you need any idea? Kadu. What? Pandabva panapa ndataura kuti chingweni. Ndatisiya vana ava vapinde. Aiwa, ini zvokutongera basa rangu ndozvo ndiye ndisingadi nini. Handonzi ndinde nepageti panapa. Hello? What? Siya vana kani chiko. Hapana kana type yako kama mimi sawa ungedai. Sawa. Mbona unokwanisera? Fish, fish. She's the one on a fish. Imagine. Why? Don't put it serious. Serious. We're not going to fish. It's fine. It's fine. But me right one. Mukuru ndini muno. Mese makutaura manzina nokumutaura. Ndini ndinotaura pano mazvinzi kasarei. Right. Zveshe kusaradzana zvamama ita izvo ndozvatisingatombodi. Ndati ndezvekuenderwa kumberi. Imi maini nichibva masera muno. Newe. Vamwe vese bude mande. Maini vese muri wa fish. Amene ko. Ane ndokura dzekile maini bude. Kama hivyo it's used to bit. Chisara wewe. Maisha. Right. Aslam. Room yenyu ndiyo inoyanditi muri vatatu kudaiso kana pakawedzera vamwe tinenge tichikuudze asi sofa vari umu nevari muno ndimuripo zvaizvi zvanditi inini am a very peaceful person handidi noise ende handidi munhu anondiendera kumberi ukatyora mitemo yangu neni pana patinopedzerana muti kundwanana
vanhu ngavagarisane zvakanaka. Ina ndine vasikana vanorwidzana handiti tiri kuti wananaka. Good. Okay, right. Chekutanga. Iyo musikana. Unonzani? And you are? Talent. Okay. Vovo, hausuzoisa hembe dzako muzvinzwa. Ukaisa hembe dzako mumatishaisa dzangu inini nedzatalent unoti zadzaenda, okay? Iwe uchaisa hembe dzako pai mutoilet. Chechitu haurari muno pambedha apa. Ucharara futi pai mutoilet. Kana chasokunzwirawo tsitsi ucharara pasi. But hatifaniri kugumana iwo neni because uri kuno. Ichocho chekupedzesera chako chocho ndo changu chekutanga. Inini handisi kurara mutoilet. Ambuya vati zvoni kwauri kuenda norara pambedha. Saka inini ndicharara pambedha nemi. Chocho chekutanga chako chocho changu chechitu. Inini hembe dzangu idzi ndikuisa pakafanana nepamunoisa hembe dzenyu, handisi kuisa mutoilet. Uye nambuya here kunoku. Mbuya atosara shamwari. Changamuka tibvira apa. Chingechirara sembeti. Mamuchidaurara paimene? Like kuti tinokwana here nenajuice kurara nayo. Handizozei ipapo kuti mungaita sei, asi muchandiri kuziva ndechekuti room inoende yenyu muri vatatu. Kana musiri used pasi pari papa, very comfortable tiled. Munorara ipapa. Handiti munogonorara pasi. Ani, usatombonditanga. Ndangazvidzikamira soka usanditanga. Mire. Ndinorara pasi wati kuti ndicharara pasi. Ndozvandaramba kudhara kape. Ndikati nezvenoisa handidi pamwe handiti tanzwa nana. It's okay. Ndapedza pangu tosangana dining. Ndokandakudza mitemo yese yepano. Zvaizvo zvichimborongedzai mabhegi enyu muite freshen up. Right, thanks. Okay. Madam. Ipapa apaiswa hembe. Munodonedza maketani. Naye hausimtariko. Apaiswa hembe apa. Wanzo. Apaiswa hembe. Dai uri mumwe munotsvengedza kuwaisa mutoilet. Is the better. Ndoma dzinotogara makanaka. Kumusha kwedu isi sinoisa hembe Apa panogara maketani usaise. Anditi. Serious. Nditerere. Iyo musikana une problem iwe. Amagara hembe. Kuti rume yedu ite zvinhu zvakashata. Dai ungori mwika watora hembe dzako woisa pahenga zvazvitori nani woisa mutoilet. No. But dai hembe dzako hadzisi kupindawo. Dzichapinda pai mutoilet. Ndandatobva kubvira chechito ukona chinhu chokichi. Chokuti fish chikunhuhwa. Like seriously takutozodedza memo chaazoti hatisi kukwanisa kurara newe hatisi kukwanisa kusheya newe. Iwe iyi fishi usitwirasa. Kana uflash mutoilet. Mbewe panapa vachabika. Nonovapa kuzi karama yedu munomu kuti nhuya. Karama yedu munomu kunoirasa. Ini nahangu. Ndikuzvimirira ndonoirasa. Okay, we kill something kubva kumusha nefish. This is Harare, the guy. Don't do that. Hembe dzakaita seko chipi ichi. Ngori nemaroka akadai so. What's this? Ndakatengera nasekuru wangu wasati vafa. Nasekuru wisekuru ndodzinonzi hembe idzi. Exactly. Chipfeko chemukati. Chemukati kuita sewambona chipfeko chakasimba kudai chiiswa mukati. Hanzi chipfeko chemukati. Mwana, ndodzinonzi hembe. Imagine. Kuti izvi chichi. Warongedzerwa nani? Nasekuru wangu. Warongedzerwa nani? Mungatari kutambiriswa nemadhona kumusha. Andinoenda kuMozambique wamweni. Anyways, ndodzinonzi hembe idzi. Madziona? Imagine. Look. Madziona? At least take out towel. Yeah? Do you have a jacket? Let me have a jacket. How now? Scotch up and she would do that. I pay you very fat. Perfect. Maita panapa at least zvirinazvo aircon. Kumeza? Why kumeze? Let me check. Chish.
chawero. Itaone mwana wanile. Itauro rangu. Haya ni tero yobereke sana. Ai, normal. Uchako mausati fungonyo lelo chati tsaka. Uda mkama meti ukiza katsengo. Let me check again. It's here. What's that? Background. Nakuona. Icho chilinge. Eh? Icho chine maruwa mazu. Usiyane uri womane nyoke momo. My God. Nikama kuvengedzera swatauna. Rubbish. Anyways. Thank you. Thank you so much. Is this your shoes? Oh, wabada zabet. Maybe. Nangada tuita mafifi. Tangwa mujitari so zotitari. Mungezera mom. Ngozvaro. Zishimungezera kuno. Hello. Chisiyana naye. Refresh yourself. Talent. Chilo. Girlska, ndokumbura kusirwa space yakati kure muono hembe dzangu kuti dzakawandisa. Alright, unenge wakutoisa pasi posi ndarongedzera rubenga. Okay, thank you. Watonenza ndizve? Ndonzi Lily. Unozora chikwesi kwako? Ndozora Ingrams white. Ingrams mukore uno kemfa. Kuyakaipe. Asaona boyfriend. Boyfriend ndoidi asikana inini chiri kuda kuita zvechikoro. Zvemaboyfriends izvo, no. Munhu yazondinakidza vasikana mimi. Mukore uno kuchiri kuitwa zvemaboyfriend. Mukore uno maboyfriends ndove vanenge vachifamba netumalunch box tumotikari twakadai so itwo. Apa muri pasi futi. Mazori kwakuitwa zvemablesa mani. Tikutaura zvemablesa. Mashuga daddy vanenge vane mari dzavo vanenge vachifamba muzvimotikari zvakakwira zveshe zvimahilux zvima4x4 zveshe zvine masteps zveshe ukuti wakamukumbira 200 anokupa 500 ndo mablesa atotara nezvavo dei usina kana skin yakadai so nyasonditarise nini andizore mafuta $50 ndizore $100 handinangu chikutaura zvemablesa zvenyu izvoka izvo bleswa imegaskana ini nangu handidi handiite izvozveni. Iwe tisi skin yake man. Skin yake yakanaka but inini handingamboiti zvemadhara izvozvo zvandingambozvikwanisi ndodangana nemunhu akaenzana baba wangu nekungoda mari chete ingoni tiri kudzidza wani toona mabasa tozvichengeta full stop. Hapana uyo here nesigareti apa mumbondivoga iseshi. Woze ndava meshikara. ndozvandikuti kuti siyani netumaboyfriends twenyu tusina kana mari ite zvemablesa izvo ungadai usingakumbira cigarette inoita mari. Can you imagine watanga kukumbira in one day patichagara panapo uchaita sei izvezvo watanga kukumbira cigarette ita zvablesa ingandakuudza vanhu Saka chitondirindisa kana mablesa. Asikana, uyu anonzi Tino. Iri roommate yenyu muchange muchishare futi naye munani. Recycle girls. Saka Tino, chibvunza nayo mazita musiyana nevamwe vako. Pekera kuiri vanongokudzawo pekuisa nepekuisa hembe. Okay. Makonya. Kwenda watu wanoda kufundiswa kupanga wangu kamera. Tino wagara apa Mata, eu usarei kuno. Dona Naska. Auntie.